moyo yese munonakisa vanhu venyu munokurisa mweya omwari zuva rangu munotisa moyo yese munonakisa vanhu venyu munokurisa mweya kune midima hakuchina kune kupenya vasiva isusu tobanza dimi basi kuti tongesa misi yese nai mwari we muri zuva rangu munotisa moyo yese munonakisa vanhu munokurisa mweya isusu takafanira kumukudza nekutisika makaita mwari wemukakomedzesa kuti makomborerwa zviro kwazvo nai mwari muri zuva rangu munozisa moyo yese munonakisa vanhu munokurisa mweya yavo honai varo kwese kwese navafumiswe bimbida neavo nevanorwarana ngavarapwe nemoyo yese inoneka omwari muri zuva munozisa moyo yese munonakisa vanhu venyu munokurisa mweya omwari muri zuva munozisa moyo yese munonakisa vanhu venyu munokurisa mweya omwari muri zuva munozisa moyo yese munonakisa vanhu venyu munokurisa mweya omwari muri zuva munozisa moyo yese munonakisa omwari muri zuva rangu munozisa moyo yese munonakisa
umwari muri zuba rangu munotsi sango yese munonakisa vanhu venyu munokurisa mweya yavo omwari muri zuva
One, two. Mic checking. Okay. Mangwanani akanaka. Ndinokugamuchirai pazuva ranhasi patakaunganidzwa nenyasha dzaiye Jehovha kuti tive panzvimbo ino. Tiri panguva yatanga tiri pakuchema, asi tasvikazve panguva yekuti tinyaradzane. Chingatinyaradze panguva ino ishoko raMwari. Nekuti tikaenda mushoko raMwari rinongotaura pachena kuti munhu akaberekwa nemudzimai ane mazuva mashoma ekurarama panyika ino, asi aite madambudziko. Saka which means zvatiri panapa nerimwe zuva tinenge tisipo. Asi zvakadaro Jehovha wakatendeka, wanobva waendera mberi wakati wakaropafadzwa wanofa wanofira munashe. Saka hongu tiripo panyika panapa. Tine matambudziko atinosangana nawo, tine zvizhinji zvatikasangana nazvo pakurarama. Asi Mwari wanoda kuti tifambe zvakanaka. Kuti zuva rakasvikira mhama iri, kana razotisvikirawo, tizive kuti kune nzvimbo yakanaka yatichazoenda. Amen. Saka ndoda kukutendai hama neshamwari. Wanga ari mama kwatiri, wamwe kwangu wanga ari tete, mbuya. Asi ndoda kukugamuchirai mangwananano kuti Jehovha ngavakunyaradzei. Patakutanga program ino, titarire kuna Jehovha nekuti ndiye bedza ngatinyaradze panguva. So dzamwe munhu kuti kudadira nakupedza nguva. Nekuti pano pasa hapazi pedu. Kana Levis koko vedava kurarama reitokuda. Amen. Vangoti uroone urongwa hwakanaka nokuda kweupenyu vana vavo. Asi Mwari vakatimira ipapo. Tikapinda mushoko raMwari kuna Job 14 pavhesi ya 5. Inotaura kuti mumwe nemumwe ane zuva rake rakatarirwa raasingatenderwi kudarika. Amen. Pano pasa hatizi simbi, hatigari nokusingaperi. Mumwe nemumwe ane nguva yake asingatenderwi. Ndine mari shoma, handande ndakavaka stereki. Rufu harina gogogoi. Amen. Dai zvaizikanwa raitibata tatu wokubulawayo. Raitibata takurusa mabhodha. Asi nekuda kwokuti hapana anoda, hapana anoziva, hapana anosainira, runongwerekana rwaita. Pandina chimbena chingoshumirwa kuti regerera, regerera vanokutadzira, regerera vanokutadzira, regerera vanokutadzira, regerera vanokuti. Tine mazuva atisingazive. Tinofanira kuspoilana, tofanira kudanana nekuti remangwana rizikanwe. 2-3 hours to come. Hazvizikanwa tunenge wapapi. Saka kudadira nakupedza nguva, hanzi handiregerere, muchazviona kana ndafa. Kwandikakutangira kokaita kupedzisira kufa mudzinza, uchiti uchandiregerera kana wafa. Ko inini ndikatanga kufa, gara wakaregerera nekuti remangwana rizikanwe kuti ari kuteera pakufa ndiani. Hama mudikani kudadira nakupedza nguva. Nyaya yeropa inandorora pambedzi wakanaka, haikupe nguva yekugeza mwana kuti aende kuchikoro. Kana rufu rwawo ndofa Kristapi wanga asati aenda kuchikoro. Uronga kuti hachatenda kuchikoro mamba hakusisina. Saka hapana anoda, hapana anoziva. Hama ndoda kuzodza mwa munhu kuti kudadira nakupedza nguva. Pano pasa hapazi pedu, tiri maloja. Dai zvainzi vakavaka havafe, vanokuporodhiyo vakanga vasingafe. Vane dzimba dzakanaka dzinenge dzichataura, but dzese dzimwe dzatova matongo. Nekuti kuna Adam naEve watadza munda weEden. Mwari vanoti, iwe Adamu uchashandira mukadzi kusvika adzokera kuvhu kwaakabva. Iwe Eva uchatakura mimba, ucharwadziwa pakubara. Hama mudikani, zvikanzi wenyoka uchatsikwa chitsitsi, ucharuma munhu chitsitsino, iye chakutsika musoro wako. Hanzi tinodzomha kudzokera kuvhu kwamakabva after Adam naEve watadza munda weEden. Pane tuzvikonzero twatadza kuda hama, pane tuzvikonzero twatadza kunamata, twakarambwa naMwari kuna Genesisi. Mushure mekunge Adam naEve vatadzira Mwari, mukadzi anoti Mwari dai pasina murume wamakandipa, murume wati dai pasina zvikanzana dai apa
ndakatsigadzira nekuti ndakasiya ndakuudzai mutemo musadya muchero wokuziya nezvakanaka nezvakaipa. Mirai panzvimbo mugosvika makaringana. Hama mudikani, chasara panyika kutsvaga Jehovha achiri kuwanika, kudana kwaari achiri pedyo, nekuti umambo hwokudenga ndehwake. Kudenga kunoenda vakachena pamwoyo, kudenga kunoenda vakarurama, kudenga kunoenda vanotya Mwari. Hama inini ndotaura kuti Luke 17:1-3 hazviitiki kuti zvigumbuso zvisavepo. Ane nhamo anoene chigumbuso kana matadziro anakasika kuregererana. Hanzi 7 times a day, nekuti remangwana harina anoziva. Handichazomuregerera gore rinouya. Akonza kuti gore rinouya unouya unenge uripo ndiani. Zvichida tichitobva pano munonzwa kuti mai vaparidza vaya vaita tsauro hakusisina, mai vaparidza vaya vanyarara hakusisina. Hatisi kutoziva kuti tiri kucherwa Grand Forest nderani, hatisi kutoziva kuti tiri kutocherwa kuzorora nderani. Hama mudikani, usatambise maminitsi akapuwa naMwari. Indoti gara wakafara nguva dzese, kakurizina kamunoita muupenyu aka, muchichengeterana zvigumbu, muchitakurirana mitoro nenyaya dzakuti handiregerere kupedza nguva. Fara mudikaniwe, ita zvaunoda muupenyu zvakanaka zvese nguva ichiripo, nekuti remangwana harina anoziva, remangwana harina anoziva. Amen. Regai tingoverenga soko raMwari padiki-diki. Amen. Batirwene soko raMwari. Amen. Regai tuerenge pabhuku raMathew. Matthew 24 pavhesi ya36. Asi kana zuva iro nenguva iyo hakuna anoziva, kunyangwe vatumwa vekudenga, kunyangwe mwanakomana, asi Baba voga. Sapamazuva aNoa zvichaita kuuya kwomwanakomana, nokuti sapamazuva iwayo mvura zhinji yakasvika, vaidya nokunwa nokuwana nokuwaniswa, kusvikira zuva Noa raakapinda naro muareka. Vazhinji zvichivawira kusvikira mvura zhinji yauya ikavaparadza vose. Ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu. Senguva iyo, regai titambe tiende pa 44. Rindai saizvozvo nokuti hamuzivi zuva Ishe wenyu raanouya naro. Asi zivai izvi kuti dai saimba aiziva nguva yokusvika kwembavha, angadai airinda akasatendera kuti imba yake ipazwe. Amen. Naizvozvo nemiwo garai makagadzirira, nokuti mwanakomana womunhu achauya nenguva yamusingafungiri. Amen. Hanzi zvakafanana nepamazuva aNoa. Noa anonyevera vanhu kuti namatai Mwari, zvanzi naMwari tivake areka nekuti mvura zhinji ichauya. Vamwe vanomuti aiwa mvura yakanaya hapana chatakaona. Vamwe vanomuudza ngano dzavo nenhoroondo dzavo. Inoti mvura yanaya. Noa pamwe chete nagogo paGrace Center muDamaforce Phase 4. Takabata zvakanaka, mufunge nagogo. Hatikanganwe dzidziso yatanga tichiwana kubva kuna gogo. Gogo vanga vari munhu anotidzidzisa. Gogo vanga vari munhu asingadi zvisina kururama pakati pechechi. Vaitsiura kana ukangofamba nenzira isiriyo. Gogo vaitigonera, mufunge. Vaiita basa ravo rose ranga richingodiwa zvisinei kuti vari kutumwa nemwana mudiki. Ndofunga mafundisi edu mazuva ano vana vadiki, vana vadiki-diki, asi gogo vanga vari kuteerera nemazvo, kuteerera mufundisi wavo anga achivafambisa. Tinoda kungotenda, mufunge, nekuronga nekurangarira gogo vedu. Taifamba navo, mufunge, murudo nenyasha. Gogo vanga vachiita zvese zvinodiwa pakereke. Kana ari matides, gogo vanga vachingobhadhara. Kana zviri zvimaappreciation zvatinenge tichingoita mukati mekufamba, gogo vanga vasingasari. Gogo vanga vatori committed kudarika vana vadiki. Saka tinoda kungoti rangarira nekutenda kudzidza kwatakaita kubva kuna gogo. Mburi yawo kwete zvekuudzwa, asi zvatakaonawo nesuwo. Inini handati kurei avo vakomana vangu vachiri vadika, handati kureiwo. Ndakadzidza zvakawanda muupenyu. Kana uchida usiroti zvinhu zvizokufambira zvakanaka, ukashanda nesimba, Mwari anorangarira. Mwari ane zvaanoita. Shoko rataurwa riya rekuti zvandiri nezuro handizvo zvandinozowa nhasi, kana zvandiri nhasi handizvo zvandichazowa mangwana. Mwari wanokwanisa kuchinja masituations kuti aite neimwe nzira. Saka ndinovarangarira mama wangu ava.
she was a great woman, a woman of prayer. Wainamata ndaiti ndikasvika kuDhama Falls, saka kana ndirini taiti ndikasvika ikoko, pamwe ndaikwanisa kusvika, pamwe ndaitadza kusvika nemudzimai nombosvika ndiri ndega ndosvika ikoko. Taingoti tasvika, chawaita ndechekuti ngatinamatei mwana wangu. Ndine himwe yataigara tichiimba, maybe wamwe munongaizive, saka ndangoti mungonibatira nongoimba 1 stanza kana kuti 2 towatasvika panext stage. Amen. Waimba wachitizvo, hakuna zita sera Jesu kana nokudenga, hakuna rimwe tapedza kuimba rwiyo kana kuti himwe taipfugama tonamata. Ungotenda ndatone mhuri yakura, asi mama akazhinji waisandaidza nekuti baba tawanda, vaingoti chawa ngatinamatei, topfugama tonamata totenda Mwari. Saka she was a great woman. Ndinotenda zvikuru neupenyu hwavo, ndinotenda. Pane muimba anoti tinotaura zvatakaita sei, zvatakaona. Nendiwo ndiri kutaura zvandakaita sei, zvandakaona panapa mai wangu. Ndinozvikudza, ndinotenda. Panguva ino regai tipfuurire mberi. Tasvika panguva yemaspeeches. Amen. Panguva ino regai nditange nekusimudza sekuru Devi, wauye pamberi wagotipe speech, wagotipe chapupu pamusoro pamama. Amen. Tichakumbira tisumuke just for a minute. Tinoda kuimbira Jesu tichimupa mbiri, nokuti hatizive zita rinokunda. Tinoda kuimbira Jesu tichimupa mbiri, nokuti hatizive zita rinokunda. Rinokunda iri
Dona Marimu ya muri, murinde yangu, ndakatemwa neoparaishe, when you chose in the year that Uzziah died, I saw the Lord high and lifted up above all else, and the temple of the Lord filled his glory, his presence. Lord, that we may remember our mother, our aunt, that the day she passed on, oh God, the day we remembered her in a memorial, we saw the Lord high and lifted up, oh God, above all else, oh God. And so we give you thanks, we give you glory, we give you honor, Father, in the mighty and precious name of Jesus. And all of God's people said, Amen. Amen. Tingagara hedu pasi. Hallelujah. I had to draw strength from that. Amen. There's apana rimwe gonara tinoziva other than to lift up the name of the Lord our God above everything else. I'm sure if Auntie were to look down upon us, she will be so proud that we are worshiping God as we remember her. Amen. I'm not going to say much. I'm just going to say a few words because I'm sure I've taken time. The only thing that epitomizes Tete, Mundi regerere, please, so that I can express myself clearly. Ndongotaura zvangu nechirungu anditi, if you don't mind. Thank you so much. Thank you so much. My phone. Okay, just want to read one scripture, then I can say one or two words. In 1 Peter chapter 4, verse 8, the Bible says, above all, love one another deeply. Love one another deeply. Amen. Not just love one another, but deeply, because love covers a multitude of sins. But before all this, have constant mutual love among yourselves. Amen. The Bible says they will know us by our love. Amen. They will not know that you were rich and that you had all the things. The Bible says we'll know ourselves they will know us by our love. You know, you can see it from afar. And so I'm just going to turn my gaze upon my Vasuguru Wangu, the four of you. The one thing that will make us appreciate you is when you love one another. And the only thing that you guys know that your mother left you is love. For me, one of the things which epitomizes my family from where I come from is love. My father taught me love. You guys know better. At a very young age. He will take us, and he made sure that kuti tinoziva importance yehama. Anditi vese vazukuru vangu vokwa Stindi, vokwa vana mbuya vangu nana mainini vangu vokwa Mlilo. All these people know how much my father. Every time vaiuya ku Harare kuno, pavaiuya ku Harare, if he made a mistake of coming with me, tino square ku Highfields. That's why I would love being told kuti kune nzvimbo inonzi kuKenani in Harare. And he would visit all of his relatives. And none of them will say, Budi havana kusvika panapa.
my Father will make sure. And when he prays with us at night, he will always make sure that he preaches love. And love covers a lot of sins. Amen. Even per family, like I'm saying, you know, kana farai zwamu momotera, it must not show fungai. It must not show bada. It must not show tendai. Because you guys can cover one another. And it does, you know, the world can be so ruthless. They can say all things. But if you guys remember the love that your mother left you, I used to actually think maybe I was her favorite among all my siblings or all the other guys. I don't know, maybe it's true. But the way she would love me, Devi, mwana wa bhuti vangu, usakangamwe chikristu chawakadzidziswa nababa vako. Those words will always ring in my mind. That's how Tete was. And the way they loved each other with the siblings just make us feel could we run short of the love that they had. Sorry, this is my only time. You will not hear me talk, so please, can I speak my heart? My father, up to the day he passed on and breathed his last, because I was with him, he will always be in a suit. Even Kumusha Mukasukira Baba, I'm sure Vasguru you'll know, he will always be in a suit. And his brother, Nebia Simba, in a secret, okay, he will always be smart on point. Also, and you will wonder, and they will always want to eat fork and knife. But looking very, very smart. And it, especially what okay, he will be in a pole of cannabis. You might not know what brand that is. Pole of cannabis. He will wear from suit to his shoe. And because we are baba wake, and my name wangu, baba wake and sekuru wangu, kunozwarwa na mbuya vanozwarwa na mai. Vainzi sekuru goli. He will always be on his sitting tops go bla ngalela besfera call. And these men were always smart. But izuzukuru zwangu taisa kuti zvakasviba sei. Zvimwe marasta chichi. And I don't know where we went wrong. But you know, all I'm just trying to say is the love that we received from our fathers. You know, it was so amazing. I remember when, you know how I will never even forget her birthday, because she shares a birthday with my first daughter. And so I always felt very, very close to her. And even when she will encourage me, when I told her, I'm not like some of you that got married early. We were late bloomers. So Tete will always be, I mean, like, don't worry. And God in his time, and God decides to make my baby get born on the same day. She did. So this picture, all of them are gone. Vanabamnini, Vanababa, that's my father, the one who's looking more handsome, you know, like. So they are all gone. And Tete was the last in their family. Eh? But guess what? We are here gathered to give a great send-off. I know I relived so many things when I got here. So many memories just came within a short space of time, and I had to excuse myself. But even if I cry, it's okay, because it's okay to cry. And I will always miss my aunt. Vazukuru, whatever happens, don't allow even me, your sekuru, to come between you. If I do that, I will not be a great uncle. But I must be the one that encourages you to love one another. Don't allow anything to come between you. Don't allow anything to come between you. But love each other. Die for each other if it means that. Eh? Make sure that you cover each other one by one. Baba, she gave me a tracksuit today. You can't buy my love. But I'm saying, you know, that's the love that God has given us. All of you guys are gifted differently. Who you?
mzukuru wangu can speak. She's very good. Entrepreneurship. Ndine administrator. Puts things together. I have an engineer, and all these guys, they know their place in the family, and they know where their strengths are. Use those strengths to bring each other together. Amen. Let's not allow anyone, even when you are, don't allow anyone to come between you, because Tete would not love that to happen. And love is the epitome of our family. Before I bore you, I will sit down. Thank you, Ems. Ngatiomberere sekuru mashoko makukutu anotarwa namai Chisamba anonzwa anditi aiwa. Thank you so much sekuru. Neno matondisimudzirawo futi matondisvitsawo pamwe pekuti ndakangogara pa ndikati ndangonamata moyo ndikati no, I want to be like that man. Saka sekuru ndinokutendai. Muchangoramba chingoti pakati chingotaura. I will always go back to my mother. Mai wangu awakawa. Pane chimwe chinhu ndakazomboti rimwe zuva ndakatora adzimai vangu ndikati no, we just want to pass through. Ndaenda kumusha ipapo kwaMutaro. I want to pass through nekwani nekwamama. Patangosvika ikoko karwerwa good lunch everything. Tikaguta ndikatoti kuna adzimai toita procedure yakatotobodzokera kumba tozosimudzira mangwana. Vatangoti okay tinoenda. But pane chimwe chinhu chawakaita mama wangu. Wakasimuka wakapinda bedroom avo. Ini ndikada ingopinda pese because handiri mwana. I think pawana wavo I'm the first born. Saka wakanti chawa uya kuno. Vatapinda. And right, vatabuda. Why some plastic? This one is for my Tawanda. Repova yange yakanaka. Yekuti akaipfeka nhasi anotonzi izvo. Ndofunga iyo yakatobva kunze. I think ndiwakawatengera nditi? Yes. Yakabva kunze haiwanikwe muno. Ndakatobva ipapo madhamu achena zvimwe zvokuti izvo hey. Takati wakomanaka. Maita yenyu. Mama, you made my day. Aiwa, takawane nguva takaseka na mama tikafara. And the last thing inongonyanya kundisaitira zvakanaka. Ndofunga mama wakazonditi, munoziva kuenda kwemucheneka. Hakuna ngondongondayo. Munhu akangonaka, she go peacefully. Munoziva ndakatiri Saturday, 3-4 days before mama wasati washega. Saturday yacho, ndakataura na mama, tikataura. Vawazonditi, but chawa, ndandisikadi kukudza. Handisunyasa kunzwa mushe man, miri yangu haisikuita sei. But musikana atachauya on Monday, then tozoenda kuchipatara, tozoenda kwa doctor. Ndikati, it's okay mama. Ini zvandichaita ndikaona munguva, ndichaita sei, ndichasvika. Unfortunately, ndakatadza kuenda Sunday yacho. Monday, chipiri, mama was gone. Ndakasara ndingori nehomework ndikati dai ndakangoti Sunday yacho ndakangomukira ndakaenda. But anyway, Mwari wanoziva, nguva ndeyaMwari. Saka panguva ino tichipfuurira mberi, regai ndidaidze mama, mai Madhau ya. Mai wamai wauye wamutipewo testimony about mama. Amen. Good day, Mwari. Amen. Nemoyo inofara. Titi take iuru. Amen. Tino tirwa isium. Nzafuna interpret. Amen. Mfuna ukukhuluma ngesintu sami. Adakutaura ngechindere. Chirungu ndochiziva. Shona ndiri maichigumira, but ndoda kutaura nechekwedu. Amen. Inini ndinonzi Sibonisiwe Sibanda. Zimanzwa zita ravo ndisibonisiwe Sibanda. And then uyu angachinzi Livis Simba
mwana wasikhangele Sibanda. Isusu kumba kwedu tinotangana na Sibanda. Inini ndine mai mfuna mkhulu mani. Mina yimu mama kagogo lo okukhulunywa ngaye. Kuyamangalisa nje. Ndokunozvarwa mai Simba nokuti ivo kwavanozvarwa ndokuwana mbuya vanozvara mai Simba. Tanzania. Sikhangele Sibanda angari first born kuvasikana, and then my father was the last born. So ndiko ndiri gogo, young gogo. Ndoziva Livis, ngikwazi uLivis Sibanda at a tender age. I was very young. Ubaba wami waphuza ukuba labantwana njengobhudevi. That's not important. Let's get to the point. Ndikuitira ukuthi tigoti ungani siyakhululeka njo ngoba kunzima. Ngiyafisa ukuthi ungani siyakhululeka. Tinoda kuti tirerutse tichiwana nguva yokuseka. Tisazochema too much. Ye nokuti sisupa funeral yemwana wedu tanga tisipo. Yena havana kuzokwanisa kusvika patakaradzika mai. But ndoda kufara. Mfuna kuthaba. Vanoda Alright, mira indimixe ndoda kuti moya mutsvene andibetsere munzwe even ndikataura nendeveli. Ini ndopinda AFM semwana wangu, but inini ndiri pa in, even angari pa off but AFM tanga chinamata mari 1. Into mfuna kuyikhuluma, the most important thing that I want to talk about. Chandoda kutaura nezvatete. Even ndiri mudiki hangu. Ubaba wami, my father. Tichikura. Baba vake pavaikura vasikana. Takakura tiri vasikana kana ndichiona vasikana ndinonzwa kufara. So what happened? Baba vangu vanga vachigara vachitiudza history yedu. It's very important. Sevabereki, Farai, Fungai, Tendai and Lorraine. Garai muchiudza vana venyu history yavo. Kudai baba vangu vanga vasina kundiudza chinhu anything. Dai nhasi ndisingagoni kuti ndizive kuti Livis angari sei, angari munhu akaita sei. Ende isusu vese vana tete vedu vese tanga tichivadaidza nemazita. Even vanga vari vahombe sei kuneni, but tanga tichivadaidza nemazita tichitorera kunani? Kuna baba vedu. Isusu were from Skodini, Enswazi. Ndipo pakabarwa gogo, vana Lorraine nana Fungai. Kuti tive pano, kuti Livis ave pano, ndiso. Mundirovere maoko. We are very proud of our vana vedu vesa. Vese. Zvandakaona secret yekumusha kwedu, ndanchiwa mubhazi ndichitaurana namama kuti isusu vana vasekuru vedu vanga vachinamata. Baba vangu vachigara chitaura kuti vanga vachinamata even kudhara. Munoziva kuti kudhara kwakuri zvinhu zvemudzimu stereki. But isusu paklani pedu vanga vakurumidza kuziva Mwari. So isusu kuti tizive Mwari zvakaita nyore, and even pa family pedu, pama relatives edu, from vana baba vangu nana tete vangu, ina handisina baba handisina tete. Zvezvo zvokuti munenge muchiti maybe kwakwazoitika maybe nyaya takutoenda unotsvaga tete, hatisina isusu tete, hatina ani ndivo vana baba ve ari muzukuru wangu ndiye baba vangu. But takaziva kunamata, takaziva kuti kana tine problem tinoenda kuna Mwari, whether zvinhu zvakaita sei tinoenda kunani? Kuna Mwari. And ndoda kukuudzai chimwe chinhu, Mwari anotaura. Kuti uchitaura pano, ndakagara pasi ndichiti vachataura, maybe vachandisimudza, ndichataura nenyaya yerudo, but we want to do it prophetically. Nokuti munoziva kuti ndakagara, ungati kune munhu anga achindiudza kuti kana ukasimuka usimudze Fungai naFarai naLorraine naTendai nemusikana uyu. Musikana uyu ndakamuziva 2015. Anoziva musikana wangu uyu. Vauye pano vese vabatane maoko, kana kuri kunamatira vanamatire. Bondi yavo ideclare kuna Mwari, ende bondi yabatana Mwari hapana munhu achaivhisa. Whether Satan akaita sei hapana munhu achaivhisa. We declare it today. Kuitira ma generations to come. Munoziva kuti kusazivana so zvinorwadza.
if you come to Bulawayo and motsvaga nzvimbo zokuti mugare or motsvaga nzvimbo kuti muvhizite moshaya kuti muende kupi, ipapo pamwe ndachibvunza kuti ko uya ndiani, ndikanzwa kuti avo ndeve kwaDhoro, ngati kwaDhoro ava ndeve kupi. So it's sad, it's very sad. So I think une shoko ratosvika pandiri ndisingatauri zvinhu zvakawanda kuti musimuke vazukuru vangu, muye pamberi, mobatana mavoko. It's prophetic. Munamate navo Bhudevi nevafundisi vari mukati momo. Tingataure zvehama, tingataure zvei, but zvinhu zvinosungwa naMwari spiritual, then zvigoita sei, zvigomanifesta physical. Ndotenda nyavo. Ratisanganisa mazambarari hariyo are runyararo mazambara hariyo ane runyararo rudo rwa Jesu ratisanganisa rudo rwa Jesu Today, I was supposed to be in Wange making money, but that will not stop my being here. And what my young mother said here, I know there are people who are here. You know, sometimes God does things in a different way. We must not always be scripted. What we are going to do today is what we are going to do. And I believe, I don't know why I kept referring to Vazukuru Wangu in such a way. I just want us to stretch our hands. Vafundisi, if you can lay your hands upon them, please let's just stretch our hands. Let's speak a blessing and unity and the love of God upon their lives. Amen. Heavenly Father, we just thank you for Vazukuru, Lord. I just give you glory, honor, and praise, Lord. Thank you that, my God, you have brought them together for such a time as this. Lord, we pray that there is no one who will break any of these bonds. Lord, as we've said earlier on, love covers a multitude of sins. And that, Lord, they will be known because of their love. And so, King of Kings and Lord of Lords, I just bless you. I give you glory, I give you honor. Thank you, Father, for binding them together, Lord, by your love, by unity that cannot be surpassed, oh God. And so, Father, we just lay our hands upon all of them. And thank you, Father, that, Lord, there will be another generation that's born out of this, oh God, that will even change even the Simba family, oh Lord. Father, but they are our sons and daughters. And so, Father, we just bring them before you. We pray that you undertake for them in such a special way, oh God. Lord, even if it means we can stop doing speeches today, this is very important and more prophetic, Lord. I pray that you touch them. Lord, speak to their hearts, oh God. Speak to their hearts, oh God. Speak to their very deep hearts, oh God, that they will not forget this day, but they will bring one another before the Lord. They will pray for one another. They will uphold one another, oh God, in such a great way. So, King of Kings and Lord of Lords, we give you glory, we give you honor, and we bless you. In Jesus' mighty name we pray. And all of God's people said, Amen. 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 Mutakei nemabwe hanzi vazhinji vakatiza. Amen. Kuratidza kuti hapana asina kutadza muupenyu, asi kunzi akatadza akafeva akadai. Zvanzi kana paina asati ambotadza ngamutake nemabwe. Tichingonzwa kuti one love, one love. Mweya wekutakurirana mutoro, mweya womwe chete, mweya wekubatirana. Zvingapikisa nechakanaka chinorongwa naMwari ndi Satani oga anoronga kuba nokuuraya nekuparadza. Asi tataura Mwari vave neumwe chete mukati memhuri.
nezita raJesu, amen. Maritauya nemhuri yaLevis mangwananano. Tine vana vake, tine vakuwasha vake, tine varora vake, baba nevazukuru. Tangotaura umwe chete baba pakati penyu mangwananano. Tataura rudo Jehovha rusina achamisikidzika achipatsanura. Tataura agape lavu baba isina unokwatanura. Tataura kubatirana nekuonerana pamwe chete pane chinovavira. Tataura kuva nekuvhurika pane umwe nomwe kune akaremerwa. Nyasha dzenyu Jehovha muri mutungamiriri. Ndakumbira pane chimwe nechimwe chavachafunga kuita. Misikidzikai Jehovha muri munovatungamirira. Mugovarayira baba pavanofamba. Nyasha nengoni dzenyu dzigovhukatira pavari. Tinokumbira baba muve imi makati muchange muri Mwari wenherera. Kubva nhasi baba pazuva irori ngavararame muvapo hwenyu Mwari. Mukukutyai, mukuzivai nemukuzvideredza. Muzvite nemuropa raJesu. Amen. Amen. Okokugcina zvekupedzisira zvandichavasiyira ndezvekuti mugare muri muprayer. Nesu even vanagogo tiri 3 kumba kwedu tese tinonamata. Zvatunoita isusu even vasingaziva tinogara chivanamatira. Ndiyo blessing yatingakupei kuita zvese kudzimba dzenyu, mari zvese zvatinokupai isusu as Sibanda family from Swazi kuna gogo venyu. We'll pray for you guys until the end. Amen. Amen. Hallelujah. I'm not making a speech, but ndina sisi wangu wabva kuShurugwi. Sisi Memo, mauya nani? You see, vabva kuShurugwi kwatinozvagwa. You know that, what love, what extra love do you want other than that? Tinotenda sisi maita basi, ngativaroere maoko. Thank you so much. Tange tina bamnini vedu vainzi Jokoni. Saka, I don't like that behavior. Saka bamnini vaindida zviri serious, you know. My only blemish is not getting to Mondoro in good time. Only to see mombe dzavo and musandirwise mombe dzandakapiwa nabamnini. But anyway, so one time takaenda kwavaigara, vaigara kupi that time. Vailoja kuGlenora. Saka because of my visits in Harare more frequent, ndobva ndatora sisi tikadriver tikaenda kuna bamnini. Tikasvika kukanzi manje vana masvika nguva yakaoma. No, bamnini, we are not coming to only eat, but to see you is what is more important for us. And it ndobva kukanzi manje toita sei, dzange tisina fridge. Dzaive nestove, musaseka, nestove yavo diki so. Ndobva kukanzi chinzwa ikava zukuru. Pane nyama iripo pane manje, but yange iri chicken anje yakaiswa pala. Yakasungwa netambo. Kanzi bikai, but we're in a hurry. But you see, like I'm saying, in our small ways, that's how much our fathers and our aunties loved us. Amen. Thank you Sekuru. Thank you Gogo. My time testimony yakanaka. Amen. Even mushoko raMwari zvirimo. Noharatizo kunyange ukataura nedimi dzakaita sei, as long usina rudo wangofana hanzi nebhero noti ngindi. Saka rudo adikani, rudo. Panorwarwa ngatimairane, pasina pane need. Iwe unotoesa unoti apane need apo. Ngatibatsirane, Mwari wachititira zvakanaka. Amen. Panguva ino regai tipfuurire mberi, regai ndidaidze mama. Mama ita. Nguva yatirikusvika yanhasi haisi nguva nyore kwandiri. Ndinowanikwa ndichiremerwa, ndinowanikwa ndichishaya kuti ndonyatsotaura ndichiti chii, asi Mwari ndo vanokwanisa kuti
vatisimbise vatipe mashoko ekutaura. Vatete takazivana kudhara chaizvo navatete tichiwirirana. Saka vakomana vavanga vachiri vana vadiki, vatete vaitakura bhegi vachienda kubhindura vachinotengesa. Alright. Vaienda vachinotengesa. Ndofunga asavira vavo vekubhindura varipo. Pamwe vachapiwawo mukana wokuti vataure kuti vaifamba sei navatete. Saka pambotaurwa nezvaProverbs woman, ndangofunga kuti ivava ndo vanga vatori Proverbs woman wacho iyeye. Because vaishanda, vanga vasina nungo. Pane zuva rimwe randakati ndichibva kubasa, ndikawana vakarara. Zvikanzi mwana wanzvadzi yangu waita basa. Ndandichitongokufunga ende wasvika ne-right time. Ndabva kubhindura ndikatadza kusvika panapa. Ndaburuka pa-bus stop. Hameno munhu akavatakura nebhara akavaunza kumba. Saka zvakandibata-bata kuti nguva yese iyi munhu anga akasimba achishandira mhuri, but kuzovaona vaakurwara kudai hazvina kunyatsondibata zvakanaka. Ndobva ndazodzokera kubasa, ndikazodzoka futi ndikawana achiti mwana wanzvadzi yangu ndiri kurwara, ndaita maronda musoro. Ndobva ndatora chigero, ndobva ndavagera musoro. Vakachema tete, vakati handina kuziva kuti mwana wanzvadzi yangu unondida zvakadaro. Vamwe vari kundisema vasikadi kundibatsira, asi wewe wauya ukanditaridza rudo rwandasingazivi. Saka ndinowanikwa ndichiremerwa nekuti ndandisingavaonesa tete. Kwandiri she was a big sister. Ndaiti ndikaomerwa ndovafonera, ende kana chichero ndikavafonera kuma2 AM vainonga foni. Ndozviziva mwana wanzvadzi yangu, pane zvinokunetsa asi ngatinamate. Saka ndo shoko ravakandisiyira vatete vangu rekunamata nerudo, vachindikurudzira kuti ndisarega kuramba ndichifambira vanhu sezvandandichiita. Saka newayo mashoko ndinoti vatete zororai murugare. Ndatenda. Tinotenda nemashoko akanaka abva kuna mama. Amen. Panguva ino regai ndipfuurire mberi ndiite speech by Gabriel Rusike and family. Iri pa audio. Okay. We're going to miss you so much. Thank you for your prayers. Thank you for your love and for your support. We'll always remember your kindness. And hello, everybody. God bless you all. Hello, Magadi, Hamani, Shamari. We just want to say to Gogo, we're going to miss you so much. Prayers. Thank you for your love and for your support. We'll always remember your kindness. And hello everybody, may God bless you all. Yeah, I'm celebrating a great life, promoted to glory. It's now up to us to live up to the word and know that there's power in prayer. We miss you, Mom. Rest in power. We miss you, Gogo. You're all that you did for us, your love, your actions and words. Amen. Regai vachigadzisa zvinoda kugadziswa, regai tipfuurire pamberi. Panguva ino regai ndidaidze mama maini memo. Ava ndiwo ndakakura nawo manja. Tanga tiri tese tichikura tese
ndakazototoziva kuti ndimhama time raitongoti hanzvadzi. Saka takava nenguva yakanaka. Amen. Amen. Tajaira kuchechi. Amen. Ndabva kumusha kushurugwina asina 6 o'clock. Ndinotenda Mwari anditungamira kuti ndisvike pano. Ndakarara ndaona picture yatete wangu wakanditarisa. Ndikati atete tine imwe function panext but ndiri kuzokwanisa kuti ndisvike kwaRarare. Saka da kutenda Mwari aitwa ndisvike pano. Indakarerwa natete vangu. Ndivo vanga vari mama vangu, vanga vari 2. Tete Mike Takasha navatete Levis. Ndini mwana wavo mukuru. Zvekuti kuJerusarema vaingoti ndini mwana wavo musikana. Saka nhasi tasanganiswa naMwari. Tete vaisona, tete Levis. Vakandzidzisa nengokusona nemaoko ndinosona kumusha uko. Matambudziko angu ose maproblems ndaivaudza tete. Zvino ndichaudzani. Zvataura sisi kuti 4 o'clock 2 o'clock ndaingofona. Tete todi, tete vaingoti atipfugamei chidi tinamate. Vakatisiyira kunamata. Saka ndinotenda Mwari naizvozvo. Ini ndinopinda FM of Zimbabwe. Ndo yandinopinda. Saka toda kutenda Mwari kuti ndichifunga life ya mama Gogo Simba. Ndichingova nekutenda kucelebrate her life. Just takaungana pano tichipembera upenyu hwavo. When I think of that song, you know, just thankful for the woman that she was. Ndakataka kuziva mama from kuchurch. Ndisati ndawanikwa na Baba Mati. Taipinda church imwe chete nguva yacho kuHighfields. And Gogo, you know, she was just an example of faith. You know, she'd be sometimes the first kusvika pachurch. And woto batabasa, you know, kana kangona vanhu vatoripo, she's welcoming. It was a very small church. And so she was a mother in the Lord to me before she became vamweni vangu. And she was always, you could see the testimony in her life that she was so, you know, she lived for God. Paku, you know, she would, you know, this is something that has been said over and over again. She was just, she had that testimony. She was such a comfort. And when I got to know her, that's Wanikwana Baba Mati, I knew her as she loved to give. Mkashika kumba kwangu, pama makatofuga gogo, gumezira ndakapiwa na gogo. Pama you know, my food cover is from Gogo. Some of my tablecloths, and they're from Gogo. Gogo ngo singaduti wakango sangana nemi, even if I'm not there, she would always send something or give me something or give us or something. There's just things around our home. She was such a giver. She loved to give. Gogo very smart. I'm sure we all know that. I learned a lot about smartness. She taught me how to look after my husband's clothes. And yeah, so I'm just grateful for her life. Her life is a testimony. Her life is a testimony. And I think the same story, she can go echo. Gogovaida was Guru. And then she invited, wow, okay. Gogo, they were so close to their Gogo. And so I'm so grateful for Gogo Simba and for her life, for her giving, for her love, for the prayer warrior that she is. Vanga one clock yawa, me no 10 o'clock, wanga singanzwa alarm. But pakati pema neriud here Gogo wachinamata. Could be 3 a.m., it could be, I wasn't sure. Ningo rimuhope. Asunengo chinzwa wachinyengetera Gogo. So, you know, just that song, just to say thank you, Lord, for her life. She just remembering the woman of God that she was, the love that she has shared abroad. Pakati pedu tese. And tinokutendai. Thank you. Thank you, Mining. Uchapupu wakanaka. Amen. Panguwa inorega indi daidze vazukuru. Wane song or poem yaoda kuitira Gogo. Amen.
Okay, we're going to say a poem in remembrance of Gogo Simba. Rest safely in God's care. Gogo, we miss you, the anchor of our family tree. You brought joy to everyone's face and showed us what faith should be. The warmth of your bright smile could light up the darkest night. You walked with God in grace and peace and guided us through light. In every single prayer we shared, you will always be in our hearts and in the faith you helped us build. Your loving spirit stays with us, with God's sweet peace fulfilled. We miss the prayers you used to lift and the hymns you loved to sing. You taught us how to trust the Lord and rest beneath his sheltering wing. Though you have gone ahead of us to the mansion God prepared, the love you left behind remains. Thank you. What do you hate? I miss my grandma. I love her, and I've never said it to her. I wish I did before she died. And I hope she's living a good life now in heaven. I'm sorry for everything I've done that was bad to her. And I hope she's living her best life. And I was sad when I heard that she died, but I think it was her time to go. And she would always count my push-ups and support. She died and went to heaven, but I'm glad that she's living a good life now. Hello, Magali Hamani Shamari. We just want to say we're going to miss you so much. Thank you for your prayers. Thank you for your love and for your support. We'll always remember your kindness. And hello, everybody, and may God bless you all. Yeah, we're celebrating a great life, promoted to glory. It's now up to us to live up to your word and know that there's power in prayer. We miss you, Mom. Rest in power. We miss you, Gogo. You're all that you did for us, your love, your actions and words. Gogo, we miss you. Thank you. Thank you. My grandmother, the day you left and gained your wings, my heart broke in two. I wish you could have stayed with me, but heaven needed you. If flowers grow in heaven, Lord, then pick a bunch for me, then place them in my grandmother's arms and tell her they're from me. I always knew I was loved by her deeds, hugs, and smiles. She proved in so many ways in her own grandmother style. Amen. Tinotenda zvikuru. Regai tipfuurire mberi. Mama wangu ine wana wakati wandei. Saka panguva ino handichasimudza wese. Ndaungoti chingonhonga kuti ndingasimudza apa. Komashingi wari pano? Wasvika rini komashingi? Okay. Handisikuvaona. It's fine. Regai tipfuurire pamberi. Panguva ino regai ndisimudze Baba Tsepo. Ndiye mumwe wandakakura naye namaini memo. Taitamba tese tikaenda tese kuchikoro. Saka ndichatizoasimuke pamwe chete namai Tsepo. Mai Tsepo gotipa something to say about Mama. Amen. Ndinoramba ndichinamata, ndinoramba, ini ndinoramba, ini ndinoramba, ini ndinoramba, ini ndinoramba, ini
amen. Hai, ndinoda kungotenda nenguva yatakava namama. Zvizhinji zvatakadzidziswa, zvizhinji zvimwe zvatakasheya navo. Mama munhu airayira, kunyangwe pane zvaunenge waremerwa. Mama vaingokuti maitsepo, maitsepo kudenga kuna Mwari, maitsepo kudenga kuna Mwari. Ndinorwa kurwadziwa, asi hatina hedu zvokuita. Tinongoti mama zororai murugare, mama zororai murugare, mama zororai murugare. Handina hangu zvakawanda. Amen. Amen. Tinongotenda Mwari. Mwari ndi Mwari wakatendeka. Ndi Mwari wane nyasha. Amen. Mama awa. Yes. Takadzidziswa. Pamwe pazvinenge zvakaoma. But mama aingotizo chawa. Rambira pamberi paMwari. Ramba uchinamata. Mwari wanoziva. Kana Mwari wavhura, hapana anovhara. Saka ticharamba tiri mutsoka idzodzo. Waingogara wachindiudza mashoko ekuti mwanangu, rautizvo uzofambe tsoka dzakafambwa nababa wako. Baba wako ainamata, baba wako wangu aine rudo. Ukafamba nenzira iyoyo, hapana chinoramba. Saka ndichaedza nepandinogona, Mwari wachindibatsira. Amen. Panguva ino igaitipfuurire pamberi. Ndichasimudza Baba Nyasha kana kuti Abednego na Mai Nyasha. Ticharamba tichinamata, ticharamba tichinamata, ticharamba tichinamata, ticharamba tichinamata. Wewe nguva wakauya, ticharamba tichinamata. Wewe nguva wakauya, ticharamba tichinamata. Tenda vauya vose kukemamarisheni. Sekuru ndotenda, mai ndotenda, kwam ndotenda, hanzvadzi sistrini mukoma. Zvatakadzidziswa zvikuru namama, kudzidziswa upenyu, kupuhwa kana kuti mwanangu, kuti ndaona unenge waonda, uya kutherapy days feeding scheme. Uchidya na uchiyamwa. It's one love. Let's just keep the love. Amen. Tinotenda Abednego. Panguva ino regai tipfuurire mberi. Takwenda kuwazukuru now. Mazukuru wangu ine poem tabvapo. Panguva ino regai ndisimudze Mai Sidhindi na Wasidhindi kana waripo. Then wachingopedza tetimo amauya Lorraine obva away. Amen. Ramba ticharamba tichinamata, wakaramba ticharamba tichinamata. Ainofarira kuimba sakasimuka. Yesu tinaramba, tinaramba, tinaramba. Yesu
pamusoro imama. Mainini memo ende ndafara kukuonai. Mainini memo takangokura tichiti memo isu. Ndafara zvokuti ndokwaisai mese muzita raJesu. Story wasidhindi ndofunga wabuda tina tete vasironzwa zvakanaka saka wanga wachimhanya nenyaya dzemedication. Asi ndoda kungotenda neupenyu hwamama. Ndofunga ndakambotaura zuva rawakaenda, zuva ratakawachengeta, kuti mama wanga ari munhu akaita sei. Mati, asi sinati muri toiona pandiri handiti. Yakabva una mama, mama was smart, extra smart. Kugeza, imi kugeza mwiri wako uyu. Takadzidza izvi, ndinogeza. Amboda kukunyepera, ileseni iyoyo ndakabva kuna mama. Kushanda, mama waisada simbe. Mama maoko aya, waitaura kuti matidi maoko akaota. Ukanzwa kuti kuota ka, zva kuti maoko ako akaota. Mama waida munhu anoshanda. Mama waiwa munhu ndingati chiko an exemplary lady muupenyu. Nzira chaiyo yekufamba nayo. Ini ndinotenda nokuti takakura baba wangu waida zvokunamata zvekudaro. Saka upenyu hwamama waitaura kuti Kira, indonzi Kira ndozita rangu. Kiraka, usambosiye zvawakabata pana bankuru, zvawakadzidziswa nabankuru. Waida baba wangu zvimwe zviya zvisingamboiti. Saka mama ini nhasi ndiri pakufara noupenyu hwakararama nokuti wakatisiya nhaka wanonzi legacy. Legacy inotaurwa iyai, legacy yekuchena, kugeza, kutsvaira mumba, kurongeka, kushanda, maoko asina kuota. Maoko asina kuota. Vanhu shandai wechidiki, shandai mhuri dziende kuzvikoro. Mapatya akakura tichionai. Tichienda unopembera akawawana maprize paHighfield High paya. Taienda unopururudza. Mama wachishanda kuTrojan kuNikumine. Taitoziva kuti pane mazibhegi egreen ainga akasimba so. Aiti azadzwa kumana waiti wabva kuchikoro kufunga kuti kuno aina hembe dziri kuda kunorongwa mubhegi. Aina leaves. Vanga vari sisi vangu. Vakatanga kuya kuTrojan Mine ndofunga mugore mana 76 or 77. Vakasvikira kumba kwaamai vangu inini. Ini ndasina sisi, ndasina tete. Ivo ndo vakaita sisi vangu. Usimati uchangorehwa ivowo, handitaure kuti ndizive kugeza kudai. Ndisvike zvandiri ndiroorwe nemurume wandinaye ndane vana 4 pamusana pasisi vangu ava. Naiwo amai Chitakasha vainzi Dorothy. Ini ndofunga mhuri yekwachitaka yese yakangokura ichingonditi Alice. Ndasingamboziva kuti zvaitonyadzisa kuti munhu anoshedzwa nezita, asi ndakazvidzidzira kuna sisi vangu. Saka ndoda kungotenda kuna mese mauya panapa. Handina mashoko akawanda asi ndiri regai tipfuurire pamberi. Regai ndidaidze wazukuru. Good afternoon, family, friends, and everyone who loved Gogo. We just wanted to read something here today from all of us, not just the 5 of us, five of us standing up here, but the others like Leroy, who was a bit shy, he chose to sit there. So today we've gathered to remember a woman who was the heart of our home. Gogo wasn't just a grandmother. She was our teacher, our healer, and our safe space. She brought warmth into every room she walked into. And even though she's not here with us today, that warmth remains. And we see it with everyone who's here to celebrate her life and remember her. We think of her hands that cooked for all of us, that prayed over us, that scolded us and hugged us in the same minute. We think of her voice calling us to the table
and the stories she told that made us laugh until our stomachs hurt. Gogo taught us how to be strong with grace. She taught us to share, to respect our elders, to pray, and to keep family close no matter what. Even when life was hard, she found a way to make us feel safe and loved. We will miss her wisdom, her food, her songs, and her presence. But we carry her with us in the way we treat each other, in the way we look after the young ones, in the values she planted in us. She was the root from which our branches grew, the quiet harbor where the wild wind slept. She held her family like a sacred truth, and in her hands our fragile hearts were kept. A table set with boundless steady grace, where every soul found sanctuary and bread. She looked upon her children's children's eyes and blessed the very paths whereon we tread. Thank you, Gogo, for loving us so well. We promise to honor you by living the way you taught us. May her dear soul rest in peace. Thank you. Tinotenda wazukuru. Amen. Panguva ino regai tipfuure pamberi. Regai tidaidze Gogo waTafi. Gogo waTafi. Oh, okay. I'm sorry. Indonzi Maimpala. I stand here before you in place of my sister. My sister wasn't able to come, but my sister, she's the daughter-in-law, Maitafi. Saka, I just want to thank this woman for our lives. Our horizons have been broadened by knowing Maitafi. Maitafi has integrated into the family. She brings all of us together. Tunoitika kumba kwavo, anoti batanidza tese. Saka I'm able to stand here and say the values that she's given to her children are profound. And to the children, I say, kufa kuspurova. Sarai muchi continue my values amakapuwa na mai venyu. Muchi wa impata all to the little ones, and your world will be a very good world to live in. Yeah, we thank her for her life, and we hope you can continue the legacy. Thank you very much. Tinotenda Gogo waTafi. Panguva ino regai ndisimudze baba mutetwa namama watipo maswa. Mai mutetwa uya yenyu. Ndiriwe dongo, ndiumbe tenzi, sezvo munoda, ndakamirira, ndakachiwira. Ndokutendai mandipa uno mukana wekuti tingopembera nekutenda neupenyu hwatakararama naGogo Simba. Unotozoshuvira kuti dai ndakati kasikei kuvaziva, nekuti zvavakagumisira vatisiyira
will take it throughout our lives. Mama vakatidzidzisa vakatisiya vati ndoda kuimpacta rudo nekudanana netogetherness kwamuri mese. Saka ndinokumbirawo kumhuri yekwaSimba, vana vagogo Simba, muve munosara muine rudo rwaigara ruchishemerwa nagogo nekudanana nekunzwanana. Murambe makadaro. Tikakwanisa kuita kana 20 kana 25% yezvaiita gogo, aiwa tinokomborera. Handina hangu mashoko mazhinji ekutaura, asi ndinongoti tinotenda Mwari nechipo chavakatipa nenguva yavakatipa tikararama nagogo Simba. Tinotenda. Amen. Tangotenda nenguva yatanga tinayo. Amen. Panguva ino ndingadai ndasimudzai handaukakanwa vadikani my neighbors, but ndaona nguva dzedu dzinenge dzatifambei. Saka ndinoziva mami nezvekutaura pamusoro pamama, but nguva yazoita sei yazotitiza. Saka panguva ino regai ndisimudze Lorraine atipe vote of thanks, then tozoona zviri pamberi. Amen. Masikati akanaka. Ndoda kuremekedza ana mbuya vedu. Ndoda kuremekedza ana mbuya vedu. Gogo Mampofu. Ndiri kunzwa kudzirwa nekutsikwa kwataitwa nagogo Madhau, mwana wavo, achimiririra mbuya vedu vaMudevere vanova vakabereka mai vedu. Ndoda kuti munditendere ndiremekedze ana sekuru vangu. Nditi maita henyu zingwe. Ndanichizvinzi, don't mind my crying. Ndichiri mugrief. Nekumasiya zvekubasa. Vamwe munyatsovaziya zvenyu sekuru vangu. Uncle Dave. Uyaika. Mugona kugoogla Dave Simba motoona kuti munotombovanzwa on TV, radio. Vazingwe. Ndiri kutaura zita raPatriarch. Ndoda kutenda ndaona shamwari dzamama. Ndiri kutenda masawira, vamwe vanhu vandoshanda navo ndisina kumboona kuti masvika. Ndoda kutenda maneighbors, social circle. Ini zvekuti gogo Simba handigone. Amai too. Ndiri kunzwa kudzirwa nezuro vakauya kuDhama Falls tikatandara. Vakazoenda late tichitandara hedu tichitaura nyaya murudo. Ndiri kunzwa kutenda ndaona vana vamai tu vakawanda. Vamwe ndandane nguva ndisingakuonei. Asi ndiri kufara. Vamwe havana kutobuda muchizvaro chavo asi vari pano. Kana pane anenge anzwa kuti handina kumumenshena mundiregerere. Ndoda kutenda hama neshamwari dzakatibatira kuti tironge chiitiko chinonzi nhasi. Nekuti inini zvandakaona sevana hataizvigona. Ndakadzidza chimwe chinhu muupenyu kuti haugone kurongera mai vako chiitiko chakadai. Chinotoda vakuru kazhinji vari vedzinza ravo. Asi ndinotenda vazvipa nguva, vauya vabva kure, vasiya mabasa. Nyaya yerudo ndainzwa. Haina kureruka asi ndinongoti patiri tese. Matidzidzisa rudo, but imi mendai munodanana mumisha yenyu, mumhuri dzamabva, mumasocial circles enyu iwayo, endai munopanana rudo. Ndiri kudzamirwa zvizhinji nekuti takatoungana kudai takabvaruka nekuti mama vanoenda vega. Vakaenda nevana vehanzvadzi dzavo mbiri. Kupiwa simba iro rekuti muri kutovana vachipembera vachidai.
asi chandoda kunyanyokudza nhasi ndiMwari, nekuti musi wandichataura zvememorial service yamai vangu, ndichataura Mwari wandaona, munhu nemabasa ake. Chazvakanakira ndechekuti munhu wese ataura mumashoko mashoma nditi nditende kwabviwa